Mugadzike pasi, mugadzike. Gatika takugara pasi ngoni. Ngoni, ngomba. Isendera madzi. Usikeno mashuri mcha. Mure, chireti lo Bajit. Namachuri kutika. Sekuru yo sofá algo. Mascara sem Sekuru. Zingoma zaswera. Aswera. Ndau yapale pale msikana anga ali pote ali magumbeze. Ndishosho. Koma lo bali. Tipo Kwa hivyo mukala maji wangaso tutabile koma roba da mtani. tipo mai magazine. Sekuru Achapola makadi. Alhamdulillah ndino simba. Ndanzo wandifonera makati manya kuno. Ndizvo. Nakanicho chikasadza kapai. Chabwino. Enomozoti sadza ari singine masikati nikuda nzotirira mabhonzo unyazoti sase imaoni tisiya zvauri kuita manya kuno. Anditika ndabata manya rise basa Sekuru. Basa tiri kudaro mbichana. Anditika. Kunze kwakaoma. Kuoma chaiko usati kuuma mbichana. Mvura hakuna vazukuru vari kurwara. Ndizvo. Asi kunze kwakaoma. Anditika. Ndinozoti kana matiti manya kuno kunenge kwaita muzukuru anenge aita nedambudziko. Ndizvo. Uye zvakarakadza dzimwe dzenguva vazukuru vacho vanenge vachiti mukoma wacho ngavauye. Ndizvo. Vazukuru vafona kundofunga past 5 o'clock kuseni. Saka message futi taatafonera futi kuzinipa kuti mukatambira murwere pakaita dambudziko 7 years mujeri. Saka isusu nokucha moswa isu tiri pakati kuda kubatsira vazukuru. Tatirega tigadzise mutemo wehurumende. Saka tangataenda nopiwa magwaro emapepa ehurumende. Yari maenvelope kuitira kuti kana tichirapa vanhu tirape tichiziva zvatinoita kuti kana tata chirwere tochigona sei ende munhu wacho achawana kurarama sei kana tichimupa mushonga make sure kuti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala nenyasa dzavo tinoona zvinotibatsira. Anditika saka mapepa agadzirika zvawo. Ndizoona mapepa tinawo. Anditika. Saka vazukuru venyu Sekuru dambudziko rakamira sei? Vazukuru vandifonera wani wavo pakati apa. Asi vandifonera kuti Sekuru tine gore tichimbotambura mwana sikana. Tambotenderera. Saka taionawo maprogramu enyu Sekuru pana Robert Tafumane. Saka isusu tine mwana musikana ari kurwara. Saka ina ndichiti urwere wacho uri beta. Saka ndikati chirwere ndicheizwa kuti chirwere ndichemusoro. Ndati musoro kubera. Musoro. But ini ndoziva kuti musoro unotora munhu. Ndio saka ndazoti no inini uyai naye but alhamdulillah kana uri musoro chete timboona kuti ko iwo Mwari vadzimu wacho vakatipa makwenza kana achisevenza yasevenze zvikanzi pari zvino akusvika panguva yekunetseka kutaura. Saka musikana wacho ndofunga ndiyeyo ini ndamuona ari mukombiyo yauya nayo kombiyo. So ndangoti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala tarisai mwana uyu awane nguva yake awane upenyu hwake. Chinhu chatinongokumbira ndiMwari. Ndinonzwa tsitsi munhu kana achida kuti ndikurwadziwa. Saka ini ndandina chandinacho ndati uyai naye. Hapana pedza kana 2 hours ndofunga kombiyo chaimanyi. Ende ndavakumbira kuseni kuti manje mauya ndikusiya bandika chamupa mushonga chimuita zvese navazukuru vamwe. Ini ndiri kumanya mutauni kuti kuno kumwana chiona ukurapwa uku tichiona futi mapepa kuitira mangwana. Saka zvese ndinongotenda nokuti iye pachezvakakwanisa kugara. Asi musoro hanzi muri kurwadza. Saka ndowatauda kuona kuti musoro kurwadza chuo here ukufamba sei. Saka chinangwa chada kudaidzirai ndechekuti musikana uyu ndiye ari kurwara. Anditika. Vabereki handisi vabereki pamwe ndana sisi ndiani alhamdulillah handizivi. Ukama wakamira sei? Mwana womunin'ina wangu imini. Mwana womunin'ina? Ko baba vacho vari kupi? Baba namai vake vese vakafa. Vakashaya.
kuwamwambana maperekedza inini ukama dauza ukama vaperekedza pabastop inini ndinofona makuseni saka ndakambosenda meseji kuna mukoma Robert ichiri slime d saka iye wacho nguva yandakambosenda meseji kuna mukoma Robert akanga aendeswa kuhurungwe futi nenyaya yemusoro saka nhasi pavanhu vanomborara naye saka kuseni ndopandazoti bhozi vanga vamuti ngaadzoke futi vamboenda naye kumasowe bhozi kumasowe akatomboenda akatombonogara ikoko saka taona kuti kumasowe kwacho ari kuenda kumasowe but hazvisi kuchinja ari kungoti akaita mwedzi kana sanenge papa paane 2 weeks abva ikoko kwanga ari kuhurungwe ndopandati kumasowe munogona kuenda asi ndiri kuona kunge zvisiri kubatsira dai tambofonera mukoma Robert ndobva takufonerai nhamba dzenyu dzanzi tichiramba makuseni ndobva tazofonera dzasekuru akati ndashedzwa kuzinipa saka tinopedzana 12 saka nguva yatachitaura nasekuru uyu anga achitoridza mhere anga kutogwina achitogwina achiridza mhere kuti ndakutofa ndopatazombofona futi mafoni akadairwa nagona nagogo tikati takuuya tikugarira ikoko sekuru wacho kana vachidzoka unozongodzoka tiri ikoko nguva yaina basa ndiri pamakandisendera meseji maina kuti sei patakakusenderai meseji nguva zhinji ndendinaye bhozi sisi wake ndoshamwari yamwana kwakubasa saka nguva iyo ndakanga ndaenda naye kuchipatara tadzoka anga asingatauri hapana chaita saka nini pfungwa dzangu dzakangofunga kuti ndinoona vamwe vachibatsirwa namukoma Robert vandasenda meseji asi ndakasenda ndirini vandatsanangura kuti asi munhu wepanext door saka yamakabva mandipindura kuti zvinoda ari iye ari kuita se ari kutsanangura muti muri wepati panext handiti mazvona saka kuti inini neni tiri vatorwa totora dambudziko remunhu torounza ngatitikati kuna Sekuru Achapola zvinoita hazvinyatsoita handiti mazvona asi kuti amai vemunhu vazita vazouya handiti mazvona zvinova zvaita nyore zvokuti kana ibvinyi mimi handimbongodai manga mauya mchiti Sekuru munhu wemuvakidzani wangu vanongoti rwatinga ndingomurapa semunhu anenge achirwara bhozi zvinhu zvechivanhu kaizvi isusu vatorwa kana mudzimai yake tinosikumbira tichitichi hatizivi handiti mazvona kuzobatana kwamaita namai hama yake chaichaiyo ndo zvinoita kuti tipinde mudarisa izvozvo izvi handitika saka mai mwana dambudziko rakatanga rini kana muchiri kurangarira anesi kana musingazivi zvenyu toenda kumuvakidzani ndovavakidzani vatinoda paakatangira vachigara ndimunanani muyama yedu nokuti handiri kumusha ini last year zvemunana May akangotanga achiti musoro saka ndakamuka ndobva ndaenda naye pakliniki pakamunhu ndaenda naye pakliniki vakangosvika ndobva vamutesta maBP anga asina vakati hapana chatiri kuona asi anenge achiti achitengwa nemusoro yanenge achirutsa zvikanzi chatingatokukurudzirei ndechekuti endai naye kuparire nyara ambonotestwa meningitis saka nguva yatakaenda naye kumba takangorarasa nhasi mangwana akabva mukachita se achirwara futi ndobva aendwa naye futi kuchipatara kwekwe ndobva wamutesta futi zvikanzi hapana chaatokuita se musoro endobva waita chisiriasi mama ava ndopa vakazofona vakati ngaamboya kumusha ndokuenda kwakaita kumusha saka ava taizotaurawo navo vari kumusha akaita time yakatomboreba achigara pamasowe paaibatsirwa achibva atoita raiti ndobva adzoka kunoko akangogara dzinenge 2 months abva kumasowe ikoko paaibatsirwa agara dzinenge 2 months akazongondidedza achiti musoro uyo waita se watanga ndobva tatsvaga mota ndobva taenda kumasowe kwepoipi noti ini ndiri mupostori vataenda kumasowe kwepoipi ndobva ambonoshandirwa ndobva tadzoka still kunoshandirwa kwatakaita akabva toita serious mama ava ndopa vakwaya ndobva vamutora bvoenda naye kumusha kuyo achizondifonera achiti ndaenda adzokera kuna madzimai vai vakambondibatsira adzokera madzimai vai vanenge vakazokundikana ndobva azenga aenda kunetwo zvimameno zvimashaveshavi zvaitwa kumusha ikoko ndobva amboenda ndobva anobatsirwa ndoko akanga akusungirwa izvi nezvimwe zvaainazvo achiitira kubatsirwa ndobva abatsirwa ndobva aita semunhu right takutotaura zvakanaka asi nguva iyo yaaibatsirwa akanga asaoni maziso asaoni saka kudzoka kwaaita izvozvi achibvawo kwaanga achibatsirwako rinorira wiki rechi2 ndobva atongotanga nezuro makuseni saka nezuro akatomuka achitonditi madzimai nhasi musoro wangu uri kundirwadza
Saka ini ndakatomuti musoro wangu hausiwa kuda maglazi here because akamboenda last month iyo akamboenda kuZambia. Anzi ngaamboenda kuZambia ambonotariswa nemadhokta. Saka ndakati asi musoro wako asi maziso here. Saka iye ari kuti pandakambotariswa vakambonditi musoro unogona kukonzereswa nemaziso. Unogona kuenda kumaziso mbonotariswa wopfeka maglazi. Saka neziropa akati musoro ndakangotiwo musoro nje. Atinotozoziva kuti pachato ndokuzorara usiku hwese achingochema semachemera ari kutewa. Saka kuseni pamukwa zvakunziva kumusha vanga vati ngau ndopandazoti kuna mama ndiri kuona hangu kuti kumusha hakuna kuipa but dai tambotraya kumboona kuti mukoma robert havagone rotibatsira. Saka ndopatazofuna ndanzwa kuti muri postori maita basa muno ndomusovera Sekuru Achapola ngarare andiri muno musovera Sekuru Achapola. Handizi kuti muchazonoti chii maenda kurenjo makuzi mitiri kuona makaenda musovere mushawa handiti aiwa handina kuuraya munhu zvangu handiti kana ndichizongonzwa kuchechawo uchadiwa ko ndauraya munhu pane kuti tingasiye here mwana chitambudzika kudai handiti nopakana kumasowe zviri kunzi chii kumasowaiti ari kurohwa nezvidhoma. Hanzi ari kurohwa nezvidhoma hanzi zvichibva kusaidi rekupi kune kwenyu kane kwababa wake kwete kwenyu aiwa kwababa wake handitika tinotenda Sekuru mawanza kwa Sekuru alhamdulillah ini ndazvinzwa musoro isusu chatinoita chekuti musoro vataura ungu tazvinzwa but Mwari nenyasha dzawo kana zvikava zvezvidhoma tinongoti ayo zvidhoma mhuri dzakanagadzira chinango chaanacho kumwana wake kabanga ada kutora brain kabanga ada kutora chii isusu ndisu Achapola kutaura kuti Achapola hatisisi tunopolesa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiwo anondibatsira ndiwo anonditungamirira. Vazhinji vanondibvunza kuti Achapola sei muchitaura kuti zvaMwari imi muri n'anga. N'anga kana singataure Mwari haiziva zvanoita. Vanobvunza vese kuti Achapola vanotaura zvaMwari, ini ndinoenda kumazigiti nguva dzese ndinoenda kuchechi. So n'anga yese ine chechi chaini kana chinokumbira kana chinoita sei. Isusu tongotaura kuti ndikutoona necondition yemwana uyu ungu vari kumurova vari kuita sei vari kumurasisa brain. Alhamdulillah isusu tozvesi kuzviona asi chetinongokumbira ndekuti Mwari ndiye ari kuziva sekuya kwaita musikana treatment tinayo kana ari maziso tinawo kuti tinopala sei mushonga mumaziso tinopala hatina reza tinotora isu tine mushonga unopala maziso izvozvo kuita kuti musoro uite izvozvozvo handina 2 minutes tikutoti tinogadzira mushonga manje tutore mwana amudonhedzere mumusoro tinawo mushonga tine umwe wekutemerera tine umwe wekuisa muno tine umwe wekudya zvese zvinongofamba asi kana iri mhepo kana iri ngozi tinenge tichida kuti timboinzwa kuti inobudikira here kana chiri chidhoma choita kuti ndini ndabva kuna ningi chinobudikira here asi kana chaziva kuti tasvika parume chaiwo anongobuda akanyarara bhozi anoziva kuti chematekisa achiita kuri because mwana uyo ari kutambudziwa mukatarisa kuseni pandamuona zvanga zvakaoma hari dzati hanzi ari kurutsa furu ndodongoziva kuti patamusiye tamupa treatment yedu noti isusu Achapola hapana problem because Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anotonga Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anopa mushonga ini ndinongotarisa kuti ndamupa ndanzwaridza chitudza pafoni kuti anobudisa furu so ndinongoda kuziva kuti achiri kuita furu here kana kuti ari kubudisa chii piwa mushonga papiwa korijire mushonga ambomira asina kurutsa azorutsa akipapa asazobudisa riri poriji saka furu harina kubuda akabuda raporiji ndanzwa muchiti kumasowe kwambombofambawo nekumangurova zvikunzi zviri kubva kwababa vakanditi makambovazivise kungotiwo mwana apa kuti kuti ndimuri kurova mwana zvandakaita pandakati ngauye kuno kumusha ndakatoenda naye kwababa ivavo munini wababa wake tikati bamunini ndauya nemwana ini ndiri mai imi muri baba
saka ngatifambei tibatsire chi mwana wedu, mwana ari kudini, mwana ari kurwara. Ndobva vandipindura kuti mai guru zvese izvi hapana zvatisingazivi muchabeni. Mwana uyu akagadzirwa achiri mudiki, aende kuperiod ipo pari. Ani makore makani? 28. Aende kuperiod. Mutwini wake mutwini nemwe wake atone vana 2. Asi uru haana china, aende kana kuperiod kana chiipo pari pa. Ndokubva zvanzi tinozviziva saka tichabatana tofamba nechi nemwana. Asi dambudziko iri tinoriziva tichabatana tofamba nemwana. Shuwa ivo vanozviitawo murapi, vanoita zvechipostori, vachimupawo mvura dzavo, vachimuzorowo mafuta. Handeni mafuta zvavaimuningirikina kuti udini, hatina kuchinja mafuta zvavaimusora izvozvo. Tikagara pane paakazoita serious. Hanzvadzi dzacho dzemusha imomo dzikati aiwa andei hatimbofambai. Takaenda pekutanga, takaenda pari pemuprofita. Muprofita iye akataura kuti ana baba vacho vasara vari 3. Pakati penyu pane ari kuziva chii nyaya iyi. Saka baba vanobva vangotanga kupenga vakati kana ndiri ndini ndinonamata ina hapana zvandoziva. Ndobva vanhu vatoti ko mambonzi nani ndini ndo vacho vaimurapa impostori iyi ndivavo. Alright, hatichinjei tiende kupi? Kumwe. Ndobva taenda futi pamwe paitwa zvechibhoyi nemasha enjuzu. Ndobva mukadzi uya ataura futi kuti pakati pemadzibaba vari kuziva dambudziko remwana. Ndobva vatanga futi ivavo kupenga kuti ina hapana zvandodini, zvandoziva ndinonamata. Takatobva ipapo muri kundipuma nemwana wacho aiyo nemwana wacho musikana, muri kupuma baba wangu kuti ndovaroi. Ko ndichana mbotaura zita renyu. Ndobva tabva futi ipapo. Ndobva taenda pamwe pechi3. Taenda pechi3 iye aita zvechipostori ndiwenguwo tsvuku. Tichingosvika nemota ndobva zvanzi vachiburuka zvikanzi imi baba imi munoita zvechechi nemunhu uya, uyai padhuze neni toda kuti tibatsire mwana tiri tese, uyai padhuze neni tinamate tese. Pana atovataurira kuti ane hembe tsvuku ndovaroi, yatonyaya banditi. Takazongopedza vatoramwa vatoenda kubva ipapo kana kuti mwana uyu ari sei havachataura nezvazvo. Saka ndokutora ndokudzokera nemwana ndobva ndibvise makumbo. Ndobva mwana hatina kuzoenda naye, akanzi namadzimai vaindomurapa. Ndobva vamboedza vakamushandira shuwa zvitomba izvozvo zvichimurova, saka ipapo vakakunda mhepo yacho. Ndobva atomboita zvakanaka, akatombogara. Ndobva tadzoka kumba, ndobva zvatanga futi. Ndobva tazoenda kune vamwe vanoita zvechivanhu, kurunge kune vanoita zvemashava ekupenga. Ndobva vambomutemera vachididi. Ndobva zvanyarara kutoona kuti mwana achinja. Right. Ndine zuro ndopa akatozouya kuna chiti handa kudzokera kuna sisi vangu nokuti anogara nemwana womukoma wangu inini kumabvuku iko. Ndokubva auya. Saka nezuro ndakatongouyawo nchiti rega ndinoona vana pane kwandandiri kubudiriro ndabva futi kurunga. Ndopa ndakasvika chiti mama wangu pamusoro kangu kari kutema. Ndakasvika nguva dzekuma11 ndiye musoro wangu uri kutema, handiye mumba musoro uri kutema, ndiye musoro uri kutema. Kwakurara ndakana kudya usiku, anga achingorutsa pfuro chete, achingochema yowe ndafa musoro wandidi pungwa ndakana kurara. Saka tatapererwa, saka totazobatsirwa namai vakati pane munhu wandodini wandakambonzo wavo. Saka ana baba muri kuti pamakaifamba maifamba navana baba vese nehanzvadzi dzacho ana atete vacho madzoka vamwe ndokuramwa ava vamwe ana baba vakati chii? Taifamba naye takatoenda tese ndikuti vaona kuti mumwe wedu aramwa tochiita sei? Hapana, vakazongoti kutoita sei aramba vanomutyawo. Sekuru, manzwa nhoroondo yakafambwa nemurwere nekwavakaendawo vachiita se vachinobatsirwa nezvakabuda weko.
hatizivi kuti zvakabuda ikoko ndo chokwadi here kana kuti zvakapotsa kana kuti zvakamira sei. Ndizoona kutaura chokwadi urwere uripo pamwana zvinezvi uyu pamwana haasi kubuda zvikungoti afanike zvazorora akaona kuti vari kumuita zvaari kuita oita fanike vanyarara zvavaita fanike vabuda because vangopa time shungu yavo yanga yekuda kuti midzimu yake nezvaari ndo zviri kungomumisa haari mwana yeye dai kuri kuti asiri zvaari vari kungoda kutora one time nokuti fuliri kwanga kuri kuti anga amuvhala pamwoyo handiti so alhamdulillah ipapo ndo pane nyaya so vakatomira ende ipapa rudo toziva kuti zviri kufamba sei ende vakamira kutatidza kuti tikangopiwa mukana chete toda kuzvambura because atumiwa wacho kuti aite basa lacho akundikana izvo zvari pamhosva saka pakutora kuma6 kune mwari buyi ndo chokwadi chakazara ichocho. Alright. Ndanzwa vamwe muchiti mwana wenyu ane 28 years haende kuperiod izvozvo asati atanga kurwara zvake nemusoro makambozvitsvagawo kuti seasinge asiri kuteera tichingofamba muvanhu vachipa mishonga akadya mishonga yakasiyana siyana zvongonzi zvichaita kudikani zvichaita asi zvadini zviri kushaya basi saka ndandangoti pamwe mwari wavamusika akari navi akadaro handiti sekuru marinzwa rimwe dambudziko iri ndizona iri takalitanga takamboribata nyaya nemusikana wa19 years uyu ndiwa 24 akaenda kumba kwambuya aka akanotora chaakanotora akatanga kuenda period wa 19 years timbotanga taona chirwere chiri kumukanganisa tozotanga kutaura chirwere chirichi chimwe chacho nekuti iyo imhiko hatingataura kuti haana chaanacho kabudula wake ndiye ndikuona akatolewa bhurugwa rake ndo rakatolewa kana mubasi wakataura kuti akatora bhurugwa rake mudumbu make mune dumwa rakaiswa vachitaura vega baba vacho nemuromo wavo uchigadzira ika mwana ndifunga pamwe wakundikana kuti vazvidini handiri kuzama ndiregei mbompai uyu amboma aimbompai muteuro uyu pasina zvazviri kubatsira svika tatozoona kuti mwana uyu takuda kutomurasa ndobva takazobva tichienda kumwe. handiri tinotenda sekuru nekugamuchira muzukuru wenyu tinokusirai maoko enyu tozonzwa kuti chikamu chechipiri chinenge chamira sei nekutenda kwavo kwaita kuti vazoti mwe kweseka kuti ambozama rikende tinoona sekuru Achapola ndokupona kwekutanga iko tinotenda kumavuko somanese timutemerere handiti atemererewa lero 6 kiloko 10 kiloko mangwala mimba mari angakhala abofukidziwa koma so handiti tikupasana mangwala tifuna kuti akagogeserewa muno mphuno yakugwira mutu yakugwira kutu yakugwira mano kuti hayi kukwanise kuda mwambesasa zvakanakayi ndinokusanangurirai sekuru vari kuti maita zvakanaka mauya vanokutendai uyezve varumbidza dzimu wavo nevenyu namwari musikana vanotenda zvichaitika ndezvekuti vari kuti mwanasikana neugwere huripo ari kuda mushonga padhuzi uyezve mumba maari maanorara ngamunwe mushonga ngamugare makaiswa mushonga wogara uchinhuwa zvisinei vachakupai mushonga wekuti munoita izvozvo naika akapedza mazuva 3 tichatemerera zvekare mumwe mushonga tapedza ipapo vachagara sezvo muri pedyo muchitaura nasekuru kuti zviri sei zviita sei vachiuya kuno umwe mushonga wavari kuda kuti vanogadzira vachauya nawo unove unodzivirira mwiri wake vachauya nawo vachamuisa asi pari zvino haiwa muchapiwa mishonga yekuti mufanoshandisa tichakunda ngative nechivimbo matiri uyezve tisaite nungo kushandisa mitombo kana kuti mishonga tinenge tapiwa mene mumusenzesa mangwala iniyo msosambane chifukwa chekuti chichiri pamenepa chichoka pali mwana uyu ndikuzendamira pali iwe zviri nemurungota iye arikugona akangopita kamhepo mbichana chichoka pali imwe kubweranzo
Zvakanakai vari kuti imi wacho munaye muri kumutarisa garaiwo muchishandisawo mitombo kana kuti mishonga nokuti zviri paari zvinogona kubva paari apa zvorerekera pasaidi pane munhu ari pedyo naika saka imimi muchishandisa mushonga muchapiwa yenyu futi mitombo yekuti munogara mukata pamenepo kumadzulo 8 kiloko zausiku ngati kuli pagalo ngati kuli agalo mukatenge bhaketi wamadzi mukaike mankhwala akagone panja kuseni 5 kiloko mukaona kuti pafika chiyani. Zvakanakai vari kuti sekuru vachakupai umwezve mushonga wokuti nhasi nenguva dza8 manheru muchaisa mushonga iwowo mubhaketi iroro mucharadzika panze asi rungwanani zvekuma5 momuka moenda pabhaketi paya monotarisa kuti chii chambosvikapo. Mukateerawo mukata zimenezo mukatenge madzi ameneyo ndikuzvizira kwake mukamusambike. Madaro mapedza kuita izvozvo muchatora mvura iyoyo yamaradzika panze moenda munomugezesa nekutondora kwayo ikoko endai munomugezesa. Tinotenda. Zvino munoenda yenyu monomirira panze. Anoneneva nokumasoro kumeneko. Turakuenda kupanze. Takudzokera tonopiwa. Ande. Chisunga. Matogwirisana. Munhu wacho. Sorry. Mama kupata pakiti. Mira today. Anoita zvakanaka ngoni. Amatanga? Ngoni dzashe. Ngoni dzashe. Akuda dino. Matenda yana choko ngona minyaka mkepo. Angoli bakutodera mwana ndipo inangena.